Wanna G Cymplex. Fast Bento. Reflex. You know what your AK47 on from 7 to 11. Bang iwe Cymplex. Ndini wacho msoja akakwana. Mzombo zangu futi zakakwana. Nyangwe bachida kundidzikisira. Hapana anokwanisa maginga AK47. Mangoma ndikushipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Ndati kunge AK47. Mangoma ndikushipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Ndiri kungomanya mabara ndovasiya vakora. Vanoti vakangora ivo vakatosara. Ingade vanyarara ngoma ravo rakasara. Vanotsinga vanhu muba washiwatika nyara. Manga mandaparara nekuti ndanyarara. Manje ndazobvepoka zvinhu zviya zvanyangara. Kubvira kudhara ndiri mutara pandinoimba nyimbo siyava nenzara kana tyara. Ndati kunge AK47. Mangoma ndikusvipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Ndati kunge AK47. Mangoma ndikusvipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Zvangu ndezvaMwari ina handisi munyimbi webandari musazoshamisika ndava kutora mari. Zvangu ndezvaMwari mangoma ndigume kuimba nhasi yandimire kusvika ndachererwa pasi. Zvangu ndezvaMwari Cymplex ndazobuya nechimwe chireflex nekuti zvangu ndezvaMwari. Kana ukavhunza boss Bento vanokudza ndikoko ndati kunge AK47. Mangoma ndikusvipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Ndati kunge AK47. Mangoma ndikusvipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Ndiri kungomanya mabara ndovasiya vakora. Vanoti vakangora ivo vakatosara. Ingade vanyarara ngoma ravo rakasara. Vanotsinga vanhu muba washiwatika nyara. Manga mandaparara nekuti ndanyarara. Manje ndazobvepoka zvinhu zviya zvanyangara. Kubvira kudhara ndiri mutara pandinoimba nyimbo siyava nenzara kana tyara. Ndati kunge AK47. Mangoma ndikusvipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Ndati kunge AK47. Mangoma ndikusvipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Zvangu ndezvaMwari ina handisi munyimbi webandari musazoshamisika ndava kutora mari. Zvangu ndezvaMwari mangoma ndigume kuimba nhasi yandimire kusvika ndachererwa pasi. Zvangu ndezvaMwari Cymplex ndazobuya nechimwe chireflex nekuti zvangu ndezvaMwari. Kana ukavhunza boss Bento vanokudza ndikoko ndati kunge AK47. Mangoma ndikusvipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni. Ndati kunge AK47. Mangoma ndikusvipa 11. Tambo yandiri kutonza yakabata penjeni. Ndichaikakata sendeke kusvika kutemeni.